Panguva ino pane madevelopments ari kuda panguva ina chinokuva kunzi mutungamiriri wenyika President Ed Mnangagwa left the country on Wednesday evening. Panguva inoi kunoonekwa kunzi there was no official statement kana maphotographs akareleasiwa zvoratidza kuti mutungamiriri wenyika he is going somewhere for some certain reasons. Zari pina mashoko anomuda panguva inoi zvasimudza speculations. Vanhu panguva inoi vachisara vane questions kuti where did he go? It was subscribe or like on the bell icon. BBC Rumbranyara GT. There is a report that ED secretly left the country on Wednesday at midnight. No sirens, no presidential convoy, no official send-off, no airport photographs, no public announcement. Mnangagwa arrived at the airport unannounced in a private car, not his usual convoy with bikers. Airport staff were cleared off as Mnangagwa made his way to a private lounge and straight to hangar and flew off in a private jet. Soon after he left, another private jet loaded with gold flew off in the same direction. Thomas Kwamdanyo Panguva ine anova from the Geza Revolution, now run by Comrade Knox Chivero. Toma developments are kuda panguva ine aitaudza kuti aiwa pane madevelopments ari kuitika kuchitaura kunzi mutungamiriri wenyika left the country unannounced. But panguva ine pane maspeculations ekuti pane madealings ezvicherwa sekunyuka kwazvaitwa nevakomana vegeza revolution. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pethis development. Bvira kuona section medu dzamafunguro enyu. Subscribe or like, chita on the bell icon.